Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Magadi. Bueno, bwana machito mbele kana kuilana one. Na wenyu kufamba kwa mukuita mawe mchiwirana ile kana tayo. Tangata iwirana. Chadidi. Chokwadi. Mundu adabwera kupano pa kasibo kapano. Mundu akaya pana pa hapo ka. Asimusuya adabwera. Asimusuya kawe. Ishuwa zuru wanga ari pano aenda akazoenda zuru. Bwana. Adabwera achirankane kuti mumuyo anthu amara kufundise. Akauya wachiti mumusha wanu wapera kufa. Ndi kukata mwe. Nini kwa kubata we baba. Unchiranzira nakwe. Munozani baba? Bishop. Bwana, iye kulambo ta mundu achitwa bishop ndatisokoneza. Kwa kuti bishop ndiye muna atinetsa mumusha. Takamtaniza ambwera lini. Kamdaidza abvume kuuya. Afuna lini mweyo. Adi. Tikatichite tani. Tikati toita sei? Tikatumenye kumatako asudze afambe eka abwere popano. Ngati ale gaiti muno kumashure kwa afamba achibuditsa mweya kuti ukwanise kuya pano. Ndazoona bishop abwera. Naona bishop wangu auya pano mzukuru. Bishop aliye kukana. Bishop hana kuramba. Chadidi mankhwala nawo meshi. Daiwa mshonga shwa ndakabata. Ndini kukwaza vantu. Ndini ndikukonzeresa ku vanhu kukwadza vanhu. Ndifuna tichoke. Ndoda tisipere. Bishop ndikunama one. Ndikunyepa ere naye bishop. Ndizvo. Chira katinzo mankhwala matengano machita. Mshonga ichitaura tinzo matorera makaiita. Kuda kwandi kuchita kuna mwe mundu amfuna kumatenga mankhwala. Nokuti kune mumwe munhu akutoda kutotora mushonga iwo. Ukachita tanduze kuti bwino. Chicha wakanyatsoita mzukuru. Sango kulela ti sango. Ndakati ndabizwa mumwe. Ndichaenda kotora mushonga. Mushonga wachozi unosungira mumuti padhuze padanga pako. Bwino. Ukwititi urohwe ngemhepo kudai. Bwino. Mombe yako inodini inouya. Saka haina kuuya pechowanda makore. Awanda makore ndakatozviite zvenhando kusvikira zvatotorwa ngeduti zvazvakautenga. Zvadaro ndakatora umweni. Kozi pane mhepo iri kushupa, pane mhepo iri kushupa. Yozi ngei mukadzi wako regera tidini titsindike. Isakunesa ngoti hauna mhosva pakufa kwake. Zvakanaka. Kwakuita izvozvo. Saka pouya profiti. Profiti auya anoti aiwa mushonga wakapuwa wakashata. Tipangidzire pauri. Zvinofanira kupiswa. Kwakuenda kotora. Wobva wapiswa. Nemachira ekudira ese mashai zvakabva zvapiswa. Zvapera kupiswa akati tapedza chisara zvakanaka. Wauchigara. Saka zvandishamisa kuti zvauye kubuda hezvakadaro sei. Hino apachina zvekuita. Ndakutoti sekuru pedzai dambudziko rongoti zvakanga zvashandwa akakorera kushanda akashanda. Kulela ti vyo mzukuru. Taura tinzo mzukuru. Ashuwa ya dambudziko ritoripo. Ana azhinji acho mukatarisa marombe. Amweni anoshanda acho aripo anoshanda asi chaanacho apana. Kutoshandira pasina. Tese tunoita unga anhu asikafungi. Kunyambobate mari haitoshandi. Umweni unotoshanda but mari inotoperere kubvawo. Iwe relati muri pakati we. Baba taurayo muri pakati. Kunetsa musha zviri kunetsa chokwadi. Ana anorazva ari kutaura ichokwadi. Hapana mwana uri kuite chiro chetinoona kuti mwana ari kushanda ichi chinobuda. Hapana. Tiri kutotambudzika kuti chimbori chiini ana achidai. But takauya uno tisaifunga kuti tinobate zviro zvakadai ngezvakuriswa ndisekuru. Tisaimbotozvifunga. Zviro zvakatozotishamisa tobuda uno. Tozwa zvobuda zvakadai. Iwe bishop ndikukumanikizira mba kuti tabwira toti kufuna one. Bishop mukumanikidzwa ere nasekuru kuti dai zvandikutaura. Zvaakataura ndinozvitenda kuti akandodudze zvindurujekesa kuti maprofiti akati mushonga wakashata budisa ndobudisa zvopiswa. Saka ndo zvaari kutaura. Hino ndinoramba kuti hazvisi zvose. Iwo ari kuti wakashaishe kushandwa hauzi kupera. Saka apa ndokutsudzura ere matenda adabwera nawo andikutsudzura vevi. Saka urwere ndokusunungura ere pa. Kati mboima utangwa wabhagara vantu. Kana tombomira utangwa wabhadhara.
ndinofanira kubhadhara zvekuti anhu aone zvaakaita. Mukhanya kupagara kuidze budi bwino. nawe uri kubhadhara zvinhu zvekunyatsoiziva zvakanaka Ndiachane kupagarira nzako. inyaya iyi Ndinoda kubvisire wakabvise mari dzekuuya uno ndiye wate kuti he tiuye uno, saka dzinofanira kubviswa. Andinawo mwetakanyambohamba ndaindobvisa hesa izvozvo, saka ndinofanira kubvisa kuti mari dzavo dzaashandisa. Ukupagarira achane kubiliyo. mari yomukuibhadharira chii Ufuna zankhani yako wewe. munofanira kuziva nawo Kana vananga vakubvunzambo, ufuna kurevambo chedidi kuti nkhani ndikupagarira mpano. kana vana venyu vakabvunza Aho. Nonga ndichitaura kuti nyaya yakaitika ngekuti mishonga yandakatora iri kuzi yakashata. Mwendaitora ndaitiwo ndiritora mushonga wakuti ndione ng'ombe ndivhare zvakaipa, iyo ichizoshaishe musha. Saka nawo iri kuzi yakashaisha musha, unofanira kubhadhare mari dzakashandiswe kwenda kwasekuru nevese akahamba achiende nedzakashandiswepo ndinofanira kubhadhara. Saka ndinofanira kudzibhadhara dzipetuke kuaridzi adzo. chokwadi Uchitaurira namutima wako kuti bwino. mwoyo wenyu wakasununguka here nemadairiro amuri kuita Kana ndoda tinongomara pano. kana kuti mungoti tingotaura muno muno kuti ndikabuda kunze uko handina basa Nanga nabuda kunze uchisudza sikusiya basa mukhala nacho chichikusi. ukadaro unongoramba uchisura chete ukasaningireni ukasabhadhara mari iyo Hausai kusununguka bangu kuti handiti ndaiti zvakapera. Saka apa ndokutsudzura one. saka pandokusunungura here kana taiwa Ndombokusiya uchisudza. kana ndombokusiya uchita kubuditsa mweya Kana ndikutsudzura, kana udati kutsudzure bwino, undiuzambo kana tiende kumwiwa tikachisa chintu. kana uchida kuti ndikusunungura kuenda kumusha kana kuti ndikusunungura zvakanakanaka Ukhala uchagobera chiwapasa anzako. ugare uchitsvaga mari yacho Ndikagara ndioni ndaida kutoti mundu Imwe ndikutsudzure one. momusunungura here ane mawanire anonoita mari yacho taitokumbira kuti sekuru asunungure ndiko kuti aende kuti oone mari yacho. Iwe ndokusudza chipisi. kusura kwanze ndikusunungure ndione kutsvake mari yese. Wasenza sai. Ndikutsudzure aya one. musunungure sekuru anokutsvaga mari Ko chini ndakuchisa pamwe? ko zvinhu zvoda kubviswa kaizvo pamusha Ndikoti Asi mkazi wako mpepo yacheda ime pamwe pako iwewe. asi mhepo yemudzimai wako yakamira pamusha pako iwe Vana vako vachachita mpepo nokuti mpepo iri kuramba vana vako vachaita mhepo nokuti mhepo iri kuramba ichitenderera ipa pamusha pako ndinochoti ndikatsvaka mari zvataura sekuru ati teanga watsvake mari uyu wakapagari pano ukabvisa ikapera wozotsvake yangu yendinode kuti ndone kuzosimuka ndiyo kuyepi kwakoyo. Saka ndiri kuti andisunhure kuti ndone kutsvake ndikachikutsudzura. hanze ndakusunungurai handirekeri kotsvaka ba ndinotsvaka kusvikira zvaita. Ndireke ndimutsudzure one. hanze sekuru abvuma nyaya yakahana Bweresa kunini masi. ende abva atsinira kuti nemaprofita akatotaurawo kuti saka haya musunungure ende haana kunotsvaka zvekuti ndira kuparadza mhuri aida kutoti aitese abatsiri Kotana iramba manje kubwera vanza kubayimusa. hanze koko maimborambireko pa vamwe vachikudza ite Handizi kuramba kuhamba. Hapo wako kubwera kuhanu ngani kuti wapatiwa. kunoko kwakatoitwa gobi kusenda kantu yakata kuti uye Asi mbavabvunza kuti kwaiti tihambe tese ndoiramba. Imwe yakana? aihamba zvisaibuda izvi chokwadi chisaibuda Isa maso. Bueno. Pasa. Iwe unofana kutsudzura ndachiyangana. ndakusunungura vanhu vachitarisa Uziwe kuti pane maruko mazhi. mazoti ndiri mambara Wambesesa? wanzwisisa Imbani ione mbana na milandu mbani. inini newe ndiana nemhosva ane mhosva pakati pangu neiwewe Evidence bwera. Nawa sekuru. Sekuru ana mhosva. Eya muri kuvasunungura henyu asi isusuwo tine dambudziko racho rinopera. Nganotenga kobira kupasa ngobira ni mimi. atangatora mari yakupei Yani mujembo kobiri mwe. muje mari yacho Mamazi tuli muzobwera popana. mapedza mouya Iwe ufugama. pfugamai baba
akotama desa usoro pansi mulwe na mchezo katatu matatu papa reke kusuza Roma umagaro katatu. nada fugabaya ngano bueno adesa usoro pansi bueno menya katatu matatu passa mankwara imwe masiyo Imwe mvule. ule chilawe katinda lero nda chipambo Taura imega kuti nini nasi na chipa. lero nda chipambo Taura kuti nasi na chipa. nasi ndachipa ndavomera ndipe magani na ine Ndabvuma nawo yangu andina nharo na sekuru. ndabvuma ndawa yangu handina nharo nasekuru bwino chimwa mankwara Chimwe zvenyu. yo manje ndonkhani yabwino manje muntu akasokoneze menya gobisina angosudza pesa pesa ndokupisa manje basi saka sekuru manje vese vachauya panapa vachangoti vana go back to sender yabishop Ehe. uripo here na ulipo manje ngabwere orit saka maifamba muchitoti mwati maita sei pakudini pama muchifamba apa kutaifamba ayo zvisaijekeswe ayo Ora chisurungukai. Saka tochienda hedu. Masurungu. Suzukan Ora surungukai. Thank you for tuning into Zim News Beat TV.